Nasi tiri kutaura pamusoro pemacouples anogara akanyarara mumba mavo zvokuti havana nyaya. Imi muri munhu one. I believe kuti kana vanhu varoorana machinhu one. Saka chinozoita kuti mugare mungorizii mumba chii ende zvinokonzerwa nei. Lese pamwe kurongawo zvemangwana zvenyu lese kana kuti mangwana muda kuzoitei muupenyu, munoda kuita kana vana vangani, things like that. Vanhu havasi kukwanisa kana kutaura pachavo vari two. Problem kunyanya atingati ngatingoti kuna vanhu vakaroorana kana kuti handingambotaura chiti kune masmall couple wati Older people munhu wese handiti ngaadzidze kuita nyaya mumba nemhuri yake uye nekupurana nekuronga, because ukaona uine munhu mumba mako iwe uine murume kana mukadzi mumba mako handiti hausi kumbotaura nezvefuture kuti komangwana tichaita sei handiti ka right. Do you think because munhu wese kana akagara mumba ari kufunga new vision yekuti mangwana tichazoti even kana kuwaka mudream yekutaura kuti shamani ndikufunga kuti tikati raramika tinokuwaka imba yedu yakadai ende pavanhu vaviri nyaya hadzifani kupera mumba. Hazvine kuti makura kati maita sei but nyaya ndingataura kukurudzira kuti please mumba vana vaina babaka ngamutaurwe nyaya. Unokuti unozoti wai ndichitaura chinhu handiti kuti sekurona kwamakaita uri kunze uko waitomuita yes baby wangu wasura boyeni muchitaura pamafoni calls WhatsApp saka yepano wazobvuta shiri yae yamumba yamba shiri yae nditika yakuona kuti achapiwe chikafu there is so many changes kuti ka zvaiti kuti zvinhu ari kusounda singa asiri iye aimbotaura pafoni musati maroorana. Saka please vanhu ngavaite sei ngavataure any couple young people even vahombe nevachada kuzorwana kana matora kana maroora kana munhu wese angone mukadzi mumba makeka garai muchidini muchifara muchitaura maplani. Munhu wese anoda zvinhu zvitsva kunyanya isi vakadzi toda kunzwa kuti future yedu munhu wangu ane pfungwa dzipi mupfungwa dzake omu kuti tiri kumboende pamangwana kana tazokura tazochembera tichazenge tichigara kupi those things, those little things zvinotimotivata kuti tigare tiri glowing, you know. Handiti unoona kuti munhu akangonyarara pasina plan okay iwo zvitarisewo kuti paunopedza 5 minutes wakanyarara handitika uchiona kuti mumwe wako warapa unofunga zvinhu zvakawanda sei kuti munhu anyarara uyu akunyarara chi why achidai so why is doing like this madate mind tinotanga kuuya mumusoro kunobva twauya ubvori pamwe ana someone yetiri pamwe hazvistory ndinovada anofunga kuti ndichamutanga aiwa ndingonyararawo ndimukona but kuti vanhu zoramba zvichienda zvichibarika kusvika makungonyarara kungosvika kumba sadza rangu riri kupi kana kuti chekudya chiri kupi foni yangu iripi ndoda hembe dzekupfeka things like that. Mune musisina kamwe kaconnection kamwe kaikae mozoti kutaura nemumwe wako hazvisi chete kuti pakuti munofanira kutaura zvinhu zvine musoro kati zvefuture kana zvekuvaka tumwe tunyaya so tusingorina basa so tongoti kwakurise kubasa saka vana nhingi ozoita sei all those things kana kuti wadya iko nhasi tunhu tusina kana basa itoda tunoita kukubringa padhuze nepadhuze so like kuspaka bond renyu so kana mumwe wako achifanira kuona bhora watch with him kana musina nyaya muchitokomera zvamuri kuona kubhora put a movie on motanga kuona movie muchana zviro zviri kuitika movie things like that zvinokubringa back together because unoona kuti normal life chai handiti ngatitaure nyaya handiti titaure nyaya taronga tapedza tadini tichiseka kuna vanhu so mwarume kuti even akagara mumba so haadi kutaura nemhuri yake haaseke but pakasvika vanhu kandi akaona muri kunze outside anoseka zvokuseka zvaizvo unokangana kuti ndiye munhu anogara naye everyday kumba hero but izvi zvinhu hazvina kunaka kuna everyone kumukadzi kumurume munhu wese ngaaite nyaya nemhuri yani nemhuri yake ndozvatinokurudzira kuti ende zvinokuisai pamwe chete so semhuri. Alright, thank you guys vanhu vese muchateerera nekunzwa video iyi tinokumbirawo kuti mungoita sei mungolike video yedu mushare video yedu uye nekukomenda
semuna vakomela muchida kubvunza tiri free kukupindurai so at any time musakangana futi kufollowa nekusubscribe kuYouTube